iye Mnangagwa kwandini kuchingosarenda nguva iripo because yageza revolution iyi geza revolution azvemafani zvavakaita zvese ini Mr. D ndozviziva. Why? Kubva kuna Itai Dzamara I know but vanhu vanonyarara, but I know I've never been a part of it myself, but I'm blessed. Andisvikirwi kuda ndosvikirwa, asi kana mweya wase kuri kaguvika mbuya nehanda kana ndofanwa nditaure zvandinoda free kuvana veZimbabwe, because hondo yatiri kurwa iyi yakafira vakawanda. Indosema kuti komakuva evakafa vese ava sure imhuri ngani dzisingazivi kuti wangu akaenda nekupi nepane vhu rake pasina kana dombo nemvura dzedu dzinonaya dzaMwari idzi. Vamwe vakakukurwa, vamwe mabhonzo aatwa kunyanza izvozvi, hakuna kana inonzi DNA yatinashe Mugabe. Ini ndikuda kuti nditaure pana ED Mnangagwa, asi Mnangagwa dzakakwana here iwewe? Shanu ndoziva kuti isi kubarwa kwatakati umwe nomwe ane shanu. Amene anonzi magenius anoziva kuti anonzi genius anenge ane 5, chero ndikanzi ndiri genius ndiri 5, but inasi genius. Vanoziva kuti uyu munhu igenius ndimi munozva zvandodini zvandochitaura. But just what I want to say it out kuvana veZimbabwe, tanzwa tatsva nemoto, asi kupiswa nemoto wasingakwanisi kuzimura. Why? Because hatina kubatana. Kanchiti hatina kubatana is just because hatina kubatana, because we forget kuti takaenda kuhondoko tichi kunorwira nyika kuti isununguke, kuti vhise Ian Smith. Ian Smith murungu hazi mboi mbanzisa nyaya dzikatorwa uku. Inoda kuti ini nyaya yangu inoda kudzoka paZanu, kuti Zanu inoponda, varoi vatakati kupiko kubva kuna Zambia vana Chitepo vakapombiwa, kubva kupiko uko vana Tongogara varohwa vari murodhi. Indotaura Mr. D nautaurira vana veZimbabwe kuti ava vana varoi vatakati. Vada ready kuti dziri reparliament. Ndikubvunza. Ndopa example Itai Dzamara ari papi. Inopa zapana Itai Dzamara ini kuti apa ndimi akakanda Itai Dzamara kuti ashe apfire mugasi. Why? Ndati munhu arutaura chokwadi. Nhasi mana mabhunu mabuda kumuita kuti Itai Dzamara mimi atitambe tichidaro so. Ini Mr. D iwo Mnangagwa iwe ndati wave mumadhaka garwe. Anyika yese haina mvura, saka dhamu rako ndori nemvura. Dhamu rako maurimo mumvura yacho iri kupwa, uchasara mumadhaka. Geza revolution ichabudisa kuti no mudhara une madhaka nyasa kumira pa. Tiku clean uite right. Because pane mazuva ekutanga kana mbabheri zvirimo, pane mazuva ekupedzisira kana mbabheri zvirimo. Why mbabheri zvirimo? Mubhabheri mune zvese, kuba, kuponda, umbavha, chinyi, zvese nezvechihure. Taza hurumende yako kuti hurumende yako Mnangagwa ine bhaibheri kubva kuchihure kusvika kuponda.
Saiwo unotaura kuti Mwari chaiwe denga anotarisa zviito zvako. Maba makuvadza nyika. Mozisi piko mari dzacho. Donald Trump ari kuuya futi. Ari kuti manosenyesa amakaviga achasara mapepa. Amuchapisa. Hakuna uchazoendesa. Zvinoita Mwari. Tenga iwe amene mota zodhura zaza. Zozvichapera. Ivo vave matumbu vayaka. Pane musi achapasha manyoka. Muise pasikero muchanza kuti akuita 48 kg. Munhu anga ari kuma 150 200 amene papo kg kunga boxer. Ndini Mr. D. Asi nyaya iripo ndeyekudai. Muparamendi umu mukaita zokutamba muparamendi ka. Ndini Mr. D. Ndati mukaita zokutamba muparamendi umwe anofa imomo. I'm telling you. Ndini Mr. D. Ene muzukuru. Tese tiri vazukuru vasekuru Chaminuka na Mbuya Neyande. Asi pane nguva yekuti hapasina fani. Indiri munhu anofarika. Zvashapewa wati wanzi music yenyu. Yes. Nenda kasununguka but ndoda kuti nditeerere zvinhu. Because kana uta ndikutaura zvinhu zvinoti vamwe zviziva mune Zimbabwe yese mwana wese weZimbabwe mwana weropa reZimbabwe mwana ropa raMbuya Neyanda naMbuya Kaguvi. Ina handina fani. Imbavha idzi taneta nazvo. Ndikuzogoroza. Apa vasambotamba fani. Ndati umwe anovira muparamendi imomo. Vana pavataura ndikati vazive kuti Kabila akafa sei. Ipapo ina hansi kuseka kani. Ndozi Mr. D. Ndati vazive kuti Kabila akafa sei. Ukaona munhu ane pfungwa kuti Kabila akafa sei. Mune anenge aziva kuti Kabila akafa sei ndiye munhu akangwara yeye. Anditi asika ngatichinjanidzei tichinjedzanei. For the last time ina ndura machizokoroza zvinhu. Ndati iyi igesa revolution. Azoti gesa ndi Mwari. Azoti gese aita kapresident kuti sei. But moyo wake wakabatanidza vana nevazukuru vaMbuya Neyanda nevana vasekuru Kaguvi. Yes, vanotonga tovazivesu. Tozi ndanga singavesi. Kune vanhu 4 apa. Vanoda kusunungura Zimbabwe. Hakusuda kwavo. Idonhozo reMweya Mutsvene. Ndotaureka nemazita kai. Geza Chamisa Mabhunu uwe chifoyu hanzani kumani. Pane wechifo. Ifo vanhu varusunungura Zimbabwe. Vese hapana ne freedom vanhu ivava. Isi unogocha nyamuko. Chicha zvachoda. Asi kana tadzoka panyaya iyi hapana fani. Hapana fani. Vanhu ivavavo ngativanamatire kuti Ishe wedu wedenga tungamidzei vana ava tipinde denga. Vana ava ivavavo vandikutaura vatumwa vaMwari. Ndo vakamirira Mbuya Neyanda nasekuru Kaguvi. Ndiani angapamira pa? Ataona Mnangagwa soja rakamira pa. Ndikulesa. Takabva kokuondoko. Takaona zvakawanda mani. Mabhomba akarohwa. Vana Chitepo vakafa.
uko uzoti kuMozambique vana tongogara vakabva vohwari murodhi. Iwe mukadzi iwewe wanga wakabereka pfutiwo ndiwo wakapedzisa tongogara. Ndoziva kana pane chasingazivi. Iwewe mukadzi iwewe. Iwe opa muchinguri iwe ndiwo wakapedzisa tongogara iwe. Ndimi Mr. Ndini Mr. T ndiri kutaura kani. Zvino ngatizvigadzirise nguva ichiripo. Ndati inini majeri handi makati haasati azara. Toda kuona kuti achazaza majeri ndeupi. Imwada mazaza toreka 16 million eZimbabwe maise majeri. Asi nguva yacho is too late. Ari mujeri wese akasungirwa zvenyika ari kubuda. Imimi muziva kuti muri kusungirwa zvenyika muri kupinda tiri kuswapa. Ina zvokuti kwanze kuna jaji Malava what na jaji wacho futi zvese. Mujeri mo. Wakazanzani mukazi uyu wakuba ma election. Priscilla Chikumba naye futi mujeri imboka yemunhu shit hurere kupesera. Kana upo mwana anamangagwa ndezvangwe zvina mnangagwa kwa man stupid. Ndini Mr. T. And remember zvandiri kutaura kazi anonzo kuzokuruza asi ndikuti azvikuta ndati ini ndinoda kuti hama zazi ichaizamara dzizive kuti ndeapa pakakandwa mwana wenyu. Ndini Mr. T. Nyika yedu ngainake ndozvifumura zvese zvikapereni. Ndozvifumura. Ndosaka kuti Murundi chaga izvozvo. Mr. D ari kupi? Mr. D mungaziva DJ. Kunyepa kwewe. Masasa. Masosenyi masai uye. Toda kuzonzwa kuti anonzi C10 ndani. Toda kuzoona anonzi ma C40 acho. Ndoda. Ndozati makabanga dzakawandisa asi kunetsei iwe 200,000 enda kwira ndege unoona uchi zvino zvoita sekuchichi. Iwe tichawanhonga one by one. Anoya kungokwira ndege kuti ari kubuda out of hemisphere yeAfrica hadzoki. Wandichidaruka because yanenge va air neground. Hondo. Inapa handisi kuita fani inotara kwana veZimbabwe. Ndini Mr. T. Apa muzvingwarire ipapo. Vari kuita zvinhu zvekutamba kapa. Mumachenjerere. Remekezai Mutarageso. Remekezai Mabhunu. Munizwisise. Havazofira mahara. Yo mire mwe pamberi nezanu pamberi pakudi namwese iri kuitika hausi kuiona unotiramba chimoti pamberi nezanu madzaira kuba mazimpava asingaite iyo mari chamusingakuti makaita seko pese pane mari muripo. Mambo muna kuti mupresident anonovhura bakery rekubika chingwa rovhura na president kwa kuna reminister mabasa ako yo munangagwa iwe ndozvorakidza kuti uri stupid. Ndozvanambotaura zvakuti iwewe kamudhara keko iye yakataurwa iyana mudhara uyu ane vascular dementia ndiani akatanga kuzvitaura zvo ndimudhara Vamwese wangunyara ndageza ane dementia. Ewe mukamutaura wanzi turn right and turn left. Ngati turn left and turn right. Mwati go forward iri kuita backwards. Achiri munhu here iye. Ndobvunza. Ini Mr. D. Ini ndona mati
andisinganga andisidi andina shayi nana shayi chanongo zanjo ndakamboerera nemvura asi ndakabuda mvura asi zvino ndinganga kani nganga iyi denda ndiri nganga ndakanota izvozvi zvokutoti heke asi ndodla zveziya rangu ko ava vari kudla ziya renyika ndize chokwadi yes kana mazaka islaika but kutaika vakamongora mamuchu imi Mr. Dizzy, I don't know. Anyanyi kuchifarira zvangu so. Because katauda kuya pa point yapichapoka. Mwari akati kana akusunungura zvinhu zvake. Zvinobuda zvega. Zvinozvi patava pa vana veZimbabwe. Zvinhu zvese ka tiri kujekeserwa naMwari. Kupuwa pureti inopenya. Pureti yakatakura nyerezi. Nyerezi zedenga. Kana ngoye kwanaka. But hanzi ndatini ni vachenjeri umanofira muparliament imomo. Indula zvinhu zvifambe chop vari majare vabude vari kunze kwanyika vadzokere kudzimba dzavo. Vane nhamo dzavo ngavaite nhamo dzavo asi nhamo dzavo ngadzireruke. Mofunga machembereza ari kugara ari mavhanana emutaundi achitengesa mabhana emakabheji. Umwe azakasangana peni. Hapana. Rendi riri kudiwa. Rendi makunotekisa. Banana racho rinotadza kutemwa muri tekisa futi. What kind of a country is such? Ndini Mr. D. Kambiri makadzidza. Ini handifuni kuti ndokudzidza mani. Ena muchenjeri futi kudzidza ka. Ukaona certificate riri kunzwa zviri une PhD kana kuita sei. Apa pane brain yako. Brain yako riri musoro mako. Kwete bepa. Yobe mapepa acho dai achizwa machene zviri nani. Mapepa enyu fude kudhinda. Amuna kuvhiringidza zvinhu zvanyoka pa. Imuna kuchinja identity yemunhu sure. Imi makakwana here imi mani imi. Madzakusa kwemi. Makwana. Sama ngati Mwari ndiwenyu chete. Mwari ndiwedu tese. Asi Mwari achateerera pane chokwadi chake. Mwari ndiye anoziva. Ino chokwadi chaMwari chakuzobuda. Ndatini makaponda munouraya ende nhasi muri kuuraya. Saka mosvikepiko? Ozvinde zvezvongora mombozwanipi kwemini? Haini Mwari wacho dei anga ariko ndaida kumbokuti asika Mwari kandikukumbira. Mwari muri mbuya kamusikuru ndoza ndiye Mwari. But Mwari wemwe ari kuona zvese izvi. Mbavha dzevanhu, mhondi dzevanhu. Iwo munangagwa iwewe. Uri mumadhaka. Uchiri mumvura ka. Asi kozvino ka uri mumvura yekozvino ka. Kapane mugwe wakambobata ka uchinyangira ye unobata mhino. Iko zvino chance yoyo hakusina. Ndini Mr. D ndiri kutaura. Hakusina chance yoyo. I'm telling you. Nguva kwedini yakwana. Bendini wewe. Ndangoti nini ka. Plus remind your children nemukadzi wako. Zomba menyu nezomba menyu asi zvenyika. Manzisa. Ndazomba menyu ndezomba menyu iwe ukusiria niwe munanga nevana kuvana shona many people. Vanoperera kunonzi uyo nevana kana 60. Nisuti uri bhuru rakaita sei. To bhuru wakwe hoho. Handi kuchengeta vana vese vakuba. Mari yenyika. Vamwe totadza kutengeta kana vana 1 kana 2. Ozoti uku kuna nambuya, uku kuna sekuru. Unaiwanepi mari yacho? Ndikubvunza. Iwo munangagwa iwo. I'm asking you. Ndini Mr. D. Saka zvinhu zvamunoita kana mazvimbirwa ka gutai zvakanaka ende onekai zvakanaka. Izvozvo kuti kwazi takuzomhanyisana hatidi. Ende ini Mr. D
zoropa ndikuzviona asi kaimarira ropa ka iye mbuya nienda haana fane tambo itambo kai pane ropa rirakabuda ndikubvunza muchenjere mapurani magemu ese amuri kutamba imimi vakuru vacho kuami kwacho zivai imi vakuru vacho kumaporisa zivai wese mwana department rake ndazive kundimire papi kozi nguva yakuswedera umwe naumwe achatongwa nemhosva yake endezvapenofani apa ini misati ndikuti hazisi kuzombweta mambotizani misati muchandiona zuva rachikana rakwana pangu napedza